ndakati ndiri muno muZimbabwe handidzokeri kwandakabva 30 May isati yasvika Mnangagwa Sipo. Handi yakaita zvivindi zvekunonopinda kuda kunopinda kuZimbabwe Rwinzi mukati umo zvikamunetsa. Kuli NTV atibatike zvechopu hazvisina kumira mushe ndokutaurira kuti umwe munhu anokuda kungosara rangova vhunurwa chete rinenge ringori renyoka. Vhunurwa renyoka ndi munotiziva ndo zvinogona kungosara zvakaita umwe munhu. Handisudi nyaya waste time because vanhu vacho vati muchiki gati tingoita kuti mubva mangosangana nawo mongonzwa kuti chii chiri kunyatsotaurwa nezvacho panapa. Icho handidzokeri kwandakabva 30 May isati yasvika Mnangagwa Sipo. Handi yakaita zvivindi zvekunonopinda kuda kunopinda kuZimbabwe Rwinzi mukati umo zvikamunetsa. Koiniki unoda kuti kwana Peter Walls vanoziva bandiri bagore vakasvika vana Peter Smith vana General Walls. Saka uri dunhu Mnangagwa pandaona kuti wakapusaka oda kupa shuwa iwe Mnangagwa zvazi nchiti usanyepera vanhu mani uchiti wakarwa hondo iwewe. Wakarwa hondo iwewe ungamirira kutsvaka zvombo murodhi inobva Ameno kwazvinhu zvabva tongoti Bulawayo kusvika kuMutare murodhi. Unofunga vanhu iwe unofunga varwa hondo wakapusa here? Zvedu zvatakambotakura zvakambopinda murodhi here? Zvaiberekwa. Ndoda kutaura imwe nziyo unofanga kuti uzive. Ndoda kuti ndikupe nziyo 2. Kune nzira dzemasoja dzaanofamba nadzo. Koyasunga bhandiri tiende. Ndo manzi 2 anda kukuza. Kwete zvako zvokusetera chiwenga izvi zvichichi zvisina nebasa rese. Unofunga iwe zvombo isusu vana zukura Zimbabwe tingazvifambisa Mutara murodhi umu. Zvimwe taiita zvokubereka. Iwe ngwara ndopandazona kuti dununu idhi. Soro dzako dzaunoronga ka ndo dziri kuonekwa navanhu vese kuti madhendi. Ndakati ndini Dr. D komanda wemweya webako. Koka uchino kunorasika mepu unonosvika mhene kunana Zimbabwe uko kumatombo kwakuru ana mbuya nenda ndokupenga. Ndakaritsvaga mabako ese ari muZimbabwe uchandiwana ndiri pasi pemuti ndakabata mucheka mutema uone kuti munotsva sei. Ndakananzi kuzodzokera 30 May asati asvika. Ndini ndiri kutaura Dr. D komanda wemweya. Ndasingati zvekutaura asi ndaona soro zvawakaronga apa kapi. Iwe pandiri pane wifi zvese zviripo. Ndiri pasi pemuti ipapo. Hati kuronga soro. Iwa kuronga soro yako yedondo kunosechana nemarori evanhu zvisina nebasa rese. Iwe wakadliswa here iwe nokusiri. Denda ndirini iwe. Cherozo dzimwe mbavha dzako zika. Wayangosiya kuti varume ka takadla tese asi handishadi chisarai muchizvionera. Vanokuuraya. Ina nabasa navo ndakandoda kubata iwe. Finish. Ndini Dr. D komanda wemweya. Ndiri muno muZimbabwe handibudi kusvikira musi 30 May. Kwete zvako zvokunogarira kuda kupa chiwenga mhosva sina nebasa rese. Asi unofunga kuti Dr. D akapusa iwewe. Ine vazukuru vehanda tingafambisa zvombo zvedu Mutara. Isaipinda nazvo mumasango.
zvakanetsa simisi. Peter zvakarizira bakuru rakapasvika. Ndo pandiri. Gugula. Kana wagugula. Ndoone kuti unopasvika here. Uone kuti unotsva sei. Izvi ndoda vana mbuya nehanda kuti hana dzavo dzidzikame. Ndakati kana tsuri yorira pakai mzimba. I'm not joking. Ndati ndiri muno muZimbabwe. I'm not joking. Ndati ndiri muno muZimbabwe. Chero mhuri yangu haitomboziva kuti ndiri kupi. Vanongoti ndiri koko kwaIceland kwangu. Ndiri muno muZimbabwe. Ndakatsvaga kamapa kwacho. Tsvaga. Ndono topasvika here. Kusvika iwe ndakati yakonad haudi kunzwa. Zvose zvakuitika izvi kutambisa nguva. Ndakati inini Dr. D komanda wemweya webako Zana Cable 3 taurirana imimi makasunga matai chichi vakaza madhokotera maloya handina basa nazvo. Indakati Zimbabwe takaitora nepfuti. Finish. Handina zvakawanda zvombotauraini. Apa why ndiri kutaura daro? Ndiri kuda kuti vambuya nehanda vanzwisise. Vakanzwa tsiri yorira, please garai mudzimba dzenyu. Vamuchatika mudhara kanopengaka. Oh. Iyo nyaya yekuda kuzvionera nyaya pamhino sepfutlai. Vazhinji ndo vakazopinda muna taisireva. Handiti ndati iwewe wakaita zvivindi zvekuda kunopinda kuZimbabwe uku. KumaZimbabwe ruins iwe. Iwewe pauri papo idi. Munangako. Ndokupenga. Indiri kutaura konga wachiziva Zimbabwe ruins kopandiri apa uri kubatadza sei. Svika. Ndini Dr. D komanda webako ndati ndigere pamuti. Svika toni. Ndopa ndiri kurongera tsoro dzangu dzese nevakomana vazukuru vambuya nehanda. Toti uchazvisecha here zvombo zvatinazvo mumadonto. Kwete zvikunomirira kwanzi rori yakati zvombo. Unofunga iwewe hondo chacha zvombo zvingafamba mutara. Wakapusa. Ndini ndiri kutaurira. Wakapusa. Remember ndakati vamwari munzira vari kuya. Vari kusvika day by day. Onasi kusvika 20 mangwana ukasvika 30 is good. Ndakati inini yakonati haudi kunzwa munangako. Iwe deonga uri umwe iwe wachigara nevamwe vako ava mbavha dzako idzi. Wototaura ngo iwe vaudze hani ndo musoro wenyaya. Hani ndo bosi. Wambona bosi anomanikidzwa zvekuitwa nevanhu vake. Ndototanga kunzwa iwe. Kuti kwanza vanondimanikidza. Bosi kana chaanenge ati no. Ava kaona kuti bosi atirasa vanobva kuti saka bosi chigara mega. Iwo kaona kuti vakurasa vaudzewo kuti chisarai mega. Because mese mune mhosva. Mese mune mhosva. Munenge Jesu naSatani. Vatoti vakaipa hatitazviti vakabvana kupi. Vatoti vakanaka vacho hatitazviti ndevapya. Pamwe Jesu naSatani ndo vakazozvara vanhu tiite mamixed pamwe tiri mahafu uku Satani uku Jesu. You never know. Urundisa ndini Dr. D komanda wemweya. Iwewe munangako ndakati ndichakubata ndini. Asi ndakati usazonditi ka. Remember ndakataura kuti
iwe nevana vako kuchikurupi, iwe uchazopinda muchikurupi, nyaya yako yapera. Tombokufidha semafidha, wakamirira nyaya dzako kuti dzinyatso kuti chai kuti dzapera. Tozoona apa unonyatsa kupinda kuti apa ndipo paunonyatsa kukwana pa. Remember ndakataura vese vakauraya iwe uchataura. Ndini Dr. D. Handisi kurasa ndatini zvemacaps zvana B3 izvo ndezvenyu. Ina handina nguva iyoyo nevakomana vangu vazukuru vambuya nehanda. Kubva chimirireka road dzese dzimuZimbabwe utsvage nzira mota dzakatakura zvombo. Kaona kuona zvombo pinda musango. Why uri stupid munhu akapusa stereki? Ndakuza kune nzira mbiri. Kune nzira dzemasoja dzaanofamba nadzo. Kuwe chipiri chitakura bhandiri yatiende. Usaka zvombo mumapsi. Mwayo masirita. Buruwayo tumdare tara istriti. Usaka zvombo msiriti unopenga yo. Ndokurakidza kuti hauna kukwana wakapusa. Uza advisor wako futi. Ndiye achakuuraisa futi mese. Ndakataura kuti pa State House ndopane game rese. Mataundi ese mareserva ese achanyarira kuti zii vanozvatsuriyarira. Ndini Dr. D Commando yomweya. Mashoko andiri kunanga iwe idi. Asi ndiri kuti vazukuru vambuya nehanda vati vanzwe. Shoko rekuti vakanzonzwa tsuriyorira vapake. Vasabuna mzimba. Hakuna kwamunobuda nako imimi zvigananga kumaboundary kwese. Kanchiti yakonati mopunga ndopenga. Ndoka zinomhara chete vanodzika vabudi ipapo parare Mugabe International iyoyo. Ende hapana anopapinda. Varusika vanogara vari ikokoko. Chikafu chiripo paairport paya. Ende hapana anokwira futi ndege uri kuendepi. Hatisida kutombona kana nevanouya nezvimota kwanzi ndine tiketi mbofogeta. Imi vazukuru vambuya kana wakangowana nzvimbo yekuti ndiri kuda kunoita Dr. Australia, America, New Zealand, vatoziva kuti amen. Mukatadzawo zviita ipapapa. Ndati musi wa 2030 no more. Ndakataura kuti munhu wese akasungirwa zvenyika yambuya nehanda ari mujeri musi oyo ari kuburiswa straight away. Haimboendi kukoti, haina hurukuro. Redza dzinotataura kuti wakaitira chi, ndakarovererwa chakadini nenyaya yani yechi. Handina basa kuti uri mujeri nenyaya yezanu triple C kana kuti uri kufira nyika. Buda. Oro kati urozanu ndowakonzera problem. Munhu akonzera problem ndimunangagwa mani. Vese musungwa wese wenyika yeZimbabwe musi oyo ari kubuda. Ndini Dr. D Commando yomweya. Haudi kunzwa iwe idi. Haudi kunzwa. Ko my advisor ako iwayaya. Ndo vana chivharo here. Natakwirei. Ava vakatopikira vakatazvinamirira pauri iwewe because vachaziva kuti vachafira nhamo dzako. Ende sure muchakwana muchikurubi. Ndo one highway yenyu mbavha dzese. Highway yenyu ndeyokunanga kuchikurubi. Mumbonorumwa netsikizi muri mumu. Ndikurevesa. Loka mabhuna mamsinga mupi mimi kusazeva ameni mwakambosungwa aipuwa nyemba munhu ukaonaka musungwa ukaunda wari ndiupuwa nyemba beans 8 mundiro kumadini nenyu kupesa munhu wacho chi apa muri kukidhinepa apa muri kupondera munhu anotaura chokwadi shuwa
pasina kana nyaya inombonzi kukoti kuponda chete nokunokanda kwaasidi uko. Remember ndakataura kuti uchataura vese vari mumasidi. Ndakataura kuti register tinaro from A to Z. Munangagwa ndakataura kuti ini handisi kuda kana basa riranda hurumende yenyika yambuyani handasunungukani. Ndosaka mundu wakunorima ndorima kanchengeta huku kanchengeta mbudzi dzangu ndo basa rangu randoda. Handisi kuzombofa ndakaita security guard no, handitodi under your government. Hurumende yetsvina, hurumende munhu mukuru asinganyari, hurumende munhu mukuru zera rako iroro shuwa. Utungonetsana nevakadzi nezvana zvidoko zvizukuru nezvizukuru kwauri haunyari wakaita sei. Kana iwe kusiriya wacho wafutika hamusi bho. Kozi mviro inobva kunewo futi yokusiriya wacho. Vangane varume vakazorwa mani wewe nevadzimai mudzimba umo. Isu ana Dr. D takazorwa nemisikanzwa isu nevakadzi tisinganzwe isu. Kwete zvako zvokuita vana 96 izvo chichosho. Asi yambiro yandoda kukusira iwe iti ndichuza vanangu vazukuru vambuya nehanda. Don't worry. Mamona kutanga kupenga kwakuita otsaka zvombo zvehondo zvoda kurwisa musiriti murodhi. Irodhi kayo bhuruwa yoti mutare isirichi. Wadini kupinda musango? Ndakutaura kuti zvombo zvedu hazvina kuuya nestriti. Sunga bhandiri yatiende. Handisiriri kuya. Ndakati mubate mazwi 30 May hauko ID. Ndini ndikutaura Dr. D webako kamushida ndi mune mamepu tsvagai kamapo kwacho ndoti anopasvika ndiani. Ndati tsvagai mapoko acho uko wakazonosvika sei kuZimbabwe runzi pandiri ndopotadza svika. Ndati svika koti unotsva sei. Tiri pakati pekuronga rinonzi kasi rinonzi dhiri hatidi zvinotinetsa. Ndakataura kuti hatidi kutora 4 hours no. Asi ndakayambira vazukuru vambuya nehanda please kana manza suriyorira garai mudzimba dzenyu. Madhiraivha emumahighway ndimwaura machidzokorotsa. Hansi tora nyaya dzemaCB3 kani. I mean what cups I mean CB3 no. Ini unotaura zvemhepo chaizvo zvambuya nehanda. Ndati 30 May haasi kusvika. Asi kana suriyorira vazukuru vambuya nehanda garai mudzimba dzenyu pakai musadongorera zvamusingazivi ndekuti hamuna pfuti. Madhiraivha matiraki mahaulaza please mukanzwa suriyorira paka kana unobveko. Unobvei ndenye rondo yacho yesi ndenyo futi ndekusunungura mwana wese weZimbabwe. Zanu PF zvopera mai manje musaona vachingoti wewe papepa chero akavatenga mani angatenga 17 million ora akatenga vanhu 20 ofunga munhu kwamba milioni angairamba anoti matoita vamunangagwa ndaraiti zviri mumwoyo make unozviziva. Ontaura kuti nyika yese iri kufara nezvari kuita iwewe. Yo dambudziwe. Ndakati 2026 30 May inenge iri Saturday. ED anenge asipo mutambire mashoko
angu andikutaura ini Dr. D komanda wemweya muninzwisisiwo tese tiri vana vambuya nehanda vazukuru vambuya nehanda asi hatidi kutambirwa china takatarisa maninzisa ndokutendai vazukuru vambuya nehanda ndaenda